Iwewe Ekedi, una chekuita here nekufa kwaIvans? Hai nikwete. Ropa rakabva parakaenda kupi? Ndakauraiwa naye Ekedi Maodzwa. All right, Pana ivo baba. musadaro munotukisa Mwari, muri kurwisa Kristu. Musatenderedze kupedzerwa nguva naEkedi. Ekedi muroyi pachena. Ndini Ekedi Maodzwa. Ndabvuma kuti ndabatwa nasekuru. Vatiwo ndineka bhodhoro. Hahasha TV, nyaya sezvadziri. Kuti mambo vachatudi mati maviri asvika nematare ari pa asvika pano. Then vamwe vacho divi rekwana Murewa. Tisitana Murewa, tisiti murimo patiti Murewa. Saka vedivi racho rimwe racho iva muri kuzivana mogariro divi renyu. Kina yari kuti ndipo machanga auya. ore timba muri yako yanga famba kwa maka muchita garirai papa. Ya tatongofata vamwe vari munzira saka tatongofano taikutanya kunguwa mwangwa chiuya munzira. Asika nuzuro paya takataura kuti tuye tikute pana patese. Ndizvo. Ndiwo wakandifonera ndiri kubva uchiti Ekedi asikuwani. Ndikwadi. Ukati vakanengo vauya asi vazoti vachavosvikira kumba kwangu kuti ini ndozosumuka ndovaendesa paMaodzwa. Ndozvamakataura. Inini ndakakuteererai ndikanzwa kunetsana kwamanga muri kuita, ndikatsvaga ndikabatanidza. Nhasi uno ndiri kumba kwangu, saka ndanga ndakamirira Kanengo auye asvike andisumudze toenda kumba kwako kumusha wako kuzadzisa zvawakanga wareva. Handizvo? Ndizvo zvochangamira. Ko zvino apa inini ndarara pano nechikonzero noti ndo pamusha wangu. Handima panzwa? Ndizvo zvochangamira. Asi manje pane mibvunzo mimwe yaberekana yekuti dare iri raifanira kunge ratofamba ndima. Saka inini ndichimire pakuti Kanengo ari kusvika pamusha wangu ndipano pano pamakataura kuti achaunditora. Nditozosumuka kuenda kupi? Kumusha waMaodzwa. Mapabata? Ndikwadi. Saka hapana tasvika. Ya panda tipesotana navo vatifunga vatodarika mazwe. Tasidatira mapa nzvimbo sindikaziva kwamambo tinofungira parisenza kuti kwamambo amuruzivi waniziva saka makamirira panzvimbo mufunda tibata kutsakane parisenza toya kunoko. Saka naizvozvo isisu hatisi kuumira nokuti uyo ari kuuya munhu watamirira mumwe chete. Kufamba kwazvo kwazvinoita kudenga kunotsitsi, pamusoro pazvose pana Mwari, pasi ndipo pamuri. Asi pamusoro pazvose zviri kutaura ari pamusoro pazvose ari kuti nhasi uno kukusanganisai kwandiri kuita. Akachokonya soro, akachema ndiMaodzwa, akaenda akanotsvaga muprofita wake akamubetsera. Chakazobuda pamuprofita ndechekuti makazomhanya kuenda kwakanengo ndizvo? Ya zvakaitika. Mirako ndinobharura kuenda kwakanengo. Kanengo achibva vabata veZBC ndizvo? Vakabata veZBC ndo vakabata Kanengo. Chimirira tichinzwa whichever way it is. Okay. Asi ndiri kutaura kubatana kwamakaita kufamba kuri kuita dare renyu. Ndizvozvo. Inini makazondishedza maona kuti Ekedi wacho mamuri kutadza kutibatana naye. Ndikakuti ndinokutsvagirai. Ndikamutsvaga Ekedi.
Nasi uno pane imwe ng'anga iri muno muMushangure ndio yandamirira ndizoti yauya here. Ng'anga yakaenda iyo Kanengo ataura izvi, ng'anga yakauyawo kuzovharawo kuti ive inogadzisa nawi kuti nawi irege kubuda. Saka zvinoitwa naMwari chete. Saka magara apa ndiri kuda ng'anga dzacho dziri mbiri dziuya apa. Maprofita vedenga vamirewo apa. Then nawi toinzwa kuti iri kufamba sei. Ndochivhunza kuti nyika inorarama sei kana pane kuita kwakadaro. Saka ndiri kuona ng'anga dzenyu dziri kudedera dzasvika dzakati dzichasvika na 8 o'clock. Ndio dzandiri kuti dziri kupi. Ng'anga sadzasvika mambo. Ekedi. Naniwe ngirikiti ne. Changamira. Anditi nozuro papa makao yandikasvika kumapurisa ndikati ndiri kuda vanhu vaende munotora maona kurema kwazvo. Chokwadi. Ndakazoswera ndiri pano nakudzokera kumba kwangu. Ndarara pano. Nanhasi ndiri pano. Abva mukutsanangura apa. Atsanangura chaizvo. Ndinokwanisa kudoka. Ini ndichita mado yenyu. Azvigone. Chana chanyaundi. Kwangwadza. Kudzinza rekwangu. Asi ndakapika. Kuna Joani. Kupika ndapika baba. Kupika ndapika baba. Ndandafambawo panyika. Ndinokuzivai. Andisi mutsva. Musha wangu ndio uyu uri apa. Numba idzo dziri apa idzo. Dzina chirevo. Saka pandiri kutaura ndiri kuti vari mudare chitanga yekuti nhau dzeni dzifambe. Uyo Kanengo paanowira tongosumudza nhau uende mberi. Nokuti na 2 o'clock ndine rimwe dare randinaro kumvuru. Saka ndinokuti ngarifambe. Ngarava ngaifambe. Chitaurirai kuti makafamba sei. Yezuro. Pamusoro Changamire. Pamusoro dare pamusoro namai. Ungane zuro chibva kuno musha wa Changamire Makopi. Takaenda munzvimbo yaHarare. Mushure munge taita chichemo kuna Changamire Makopi kuti watitagirewo baba vedu anonzwa Ekedi. Patakanga tiri kufamba nda mukati megadzisa nyaya dzemusha. Saka kudaro Changamire vakatitagira baba Ekedi vakatipa mapurisa awo 2 takaenda kwa Sekuru Kanengo. Tasvikako takasvika vasiku ndobva vazoti timirire tonosvika pomhai manje. Zveshowo pasina nguva vakazenga vasvika. Ndokupatapinda mudare. Tapinda mudare vakatanga kubvunza mubvunzo kuna murewa Ekedi kuti wakasheedza ng'anga kumba kwako usiku kuti ikubvisire zvinhu kuti kana ichinge inini ndazouya ndizvo zviri kunyara ndosheya zvinhu. Ng'anga yakanga yakuchaja marenda 10,000 US. Iwe wakati ine 1,000 US nemombe. Ndibva kunzwa ndiri kunyepere vakati kwete Changamire hamusi kunyepa. Funga vakazobvunzwawo baba Ekedi nemapurisa anga akamirira Changamire Makopi kunzonge murewa mabvunzwa na Changamire tiri kumusha kuti makafamba kupi nekupi mangutara zvemaprofita chiti mapostori aunembutara zveng'anga. Vakati ndanga ndiri kuda kutsvaga sinzi ndakanzi ndini ndakadya mwana saka ndiri kuda kutsvaga kuti dambudziko rangu riri papi. Bvanda na Sekuru Kanengo hongu maifanira kutsvaga but maifanira kutsvaga semhuri. Muri pamwe chete. Muri Ekedi pakati tangasisi kuitirana nekuti takambofamba tese but takasenge tatu vamwe vafamba noko vamwe vafamba noko. Ndosaka ndakazenge ndakutsvagawo kuti ndibatsirwe ndiri ndega nemwana wangu mukomana ndi challenge. Sekuru Kanengo ndiko challenge sei asina kuya kurufu. Zviye uri kunzwa wakauraya anza namurewa anenge ari kumabasa. Funga ndakazodairo nchiti aiwa tese tiri mabasa. Tatosiyo mabasa kuti tifambire nyaya dzemusha idzi. Ndibva kuti ndikosei azogona kuenda kung'anga akatadza kuya kurufu.
kumusha kabhuyu unga papa nakupindulika. Saka nekudaro vakapiwa pepa rekunzi vasaine kuti zvandataura ndizvozvo pane zvavari kupikisa here nemhiko dzavakanzi vakaisa pamusha pavo funga izvo zvese vakazvibvuma. Pane zvatakuita kuti ini ndakuya mangwana kwakachena tichashande manheru mutakura tsvimbo yangu tosangana kumba kwa chief Makope tozobva ipapo takananga kumusha tinochenesa musha. Ndiwo mafambiro atakaita changamira. Anditi muri kuzvinzwa Ekedi ari kupi? Wanyeperwa here nezviri kutaurwa izvo? Mazwi anga kupesana zvisho. Kuti sekurukani vakanditiwo kumba kwangu nyika bhodho temushonga wanaitsva kuti ndiko kukudzwa kuchechi kana kubasa kwandinoshanda vanhu vagona kunditya kutsvaka kuti mushonga wamwari uchiremera. Ndikati ndikumba kwangu kabhodhoro mambo wangu handina, asi pangu pane teori yehoko dziripo dzakawanda. Zvakanzi havana kukupa here mhiko pamba yekuti usabude panze usina kupfeka hembe. Ndikati hongu ndakapiwa kunzi haufaniri kubuda panze usina kupfeka. Zvakanzi kubuda panze nemoto. Ndikati hongu ndakataurirwa. Zvakanzi izvo pamba pako pakarirwa hoko makona mana. Ndikati hongu hoko dzakatowanda kuti ufura makona mana iwa hoko dziripo. Kubva ndatanga kunamata patiswa mutemo pese hoko dzetorerwa pasi kana nhombo dzepfukaso basi. Zvakanzi izvo iwewe unokwa wakaenda kunotsvaga rubatsiro ubva wanzi izvo ndokwa kugadzira kuti nyaya igone kupera, asi ukanzi ndoda 10,000. Wakati iwo hauna 10,000 unogona kuwana 1,000. Ndikati 1,000 ndikati kachowani ndogona 1,000, so 1,000 ndiye mwana kuchikoro. Asi ndambudziko riripo kazvigadzika zvinhu zviri murunyararo ndobvisa mari iyo mwana wechikoro. Hatina kuwirirana, saka ndaudzita se kuzogona kuti tibatsirane papo. Zvakanzi iwowe pamba pako pane zvinhu zvitatu unozviziva here? Ngati kwete handisi kuzviziva. Saka unotenda kuti ndozvibvisa here pamba? Ndikati hongu ndikutenda kuti zviro zvibviswe kana zviripo. Sezvo mazviona kuti zviripo zvitatu ngazvibviswe. Asi mazwe kuti ndizotaura kuti inini zvinhu zvindinazvo pamba. Ndikati mambo handizvizivi, asi hoko dzemuteuro dziripo. Mikuwo yandakataurirwa hongu ichokwadi, handibude panze ndisina kupfeka hembe. Zvakare handigona kutora moto mumba achibva ndabuda nawo panze, handibude. Zvakanzi izvo muziva mikuwo inenge iita kuti itaure chii? Ndikati inenge itaura kuti ukazviita unopedza simba remuteuro. Amene mumwe akazobvunzwa pa akati mikuwo idzoka dzita zvinhu zvinopinduka. Andichaziva njere watati naye ndiye akazopindura pamberi pasekuru kuti zvinopinduka. Zvakanzi iwo wandibva kuti nditipire pamba pako. Ndikati ndoti zvamataura izvi ndozvibviswe sezvo mazviona. Saka usaine pabhuku apa. Ndobva ndasvika ndanditsa kunyora ndini. Sevakanga vanaudzwa aiwa ngaanyorwe gani. Ndobva ndanyora ndini kuti ndini Ekedi Maodzwa. Ndabvuma kuti ndabatwa nasekuru. Vatiwo ndine kabhodhoro, asi inini ndavati handina kabhodhoro, ndine hoko dzemuteuro. Ndobva ndandisaira pasasi, ndobva ndasaira pasasi. Saka ndifunga ndo mazwi andakataura nasekuru kani kune zuro. Inongonditi zvo paizvozvo sandasvikapo
pamakasimuka kubva panapa muchienda kwasekuru Kanengo vacho ivavo makaita okumanikidzwa here kuita zvimwe chinhu kana kuti makarohwa kana makaita sei? Kwete handina kurohwa, ndakatongodzwa mumindo kuna mambo kuti ini ndita kuda kwenyu kwemataura nhasi madzoka sezvamakasimuka pano ndizvozvo ndozvo ndakataura kuti ndozvo mukutsanangura kwenyu mataura muchiti makasaina bhuku rokutenda kuti chokwadi zvawataura ndizvo wakaramba kabhodhi. Handitika tichinzwa mukutsanangura kuti makapiwa tsvimbo yokuuya nayo. Iyi tsvimbo yaimirirei kwamuri imi makabvuma mhosva? Yakanga yakamirirei ipapo? Yashwa tsvimbo ndakapiwa nandati pasiya ipapo. Tsvimbo ndakabvunza tsvimbo iyi ndiyei zvanzi takura chiti tsvimbo iyi tsvimbo ndafa nditakura imi sekundi inemi svika makanditi bata tsvimbo iyi ndobata makati ndipe ndokudzoserai svika pauti ndi anorara naye inini tsvimbo vandakandaidzodza panzvimbo painogara mazvandi iwe twachiuvape kuna vamwe mapurisa ngari pana makokota ako twachiumpe vaigobva tsvimbo ndibva ndi tsvimbo iyi inobva ndadada kuita kuti uri kutama nerese panapa sanobva ndazvakuti apa ndingarohwa mumba mandiri ndikachite tsvimbo. Saka tsvimbo yacho munayo here? Tsvimbo iri motikari ndanoitora vasati vasumuka kunotora tsvimbo ini ndanzwa kuti mabvuma mhosva yenyu asi maramba kuti kabhodhoro hamuna asi kubuda musina kupfeka intori mhiko ndo yamuri kuziva kuti ndaiita nokubuda nemoto mumba manga mazviwana kupi? Profiti ndiyakataura rutiro ndakuitira pano hambude panze kusakupfeka yenu. Okay. Tiende zvenye motora tsvimbo. Ndiyo nguva ini chandingangotaura hangu kandisi pamwe yacho ndiri panyama muprofiti uyu akatadza kana aiti airovera huko haasi muprofiti dzeve dzine chinangwa huko ukabuda pazosina kupfeka dzopinduka zvanga zviri zvinhuka izvi amaona kuti zvinhu zviri pachena kuti panapa hapana kumboreruka pakashata kuti muprofiti haangape muprofiti haangape munhu hoko ozonzi wabudisa moto hanzi dzinopinduka. Baba vakatorombeswa muprofiti ndo chokwadi ichocho ndo tsvimbo yacho iyo yamakapiwa kuti munorara nayo. Handiti saka iyi tsvimbo yakanga iri kudzivirira imi kozuva ranhasi usiku hwanhasi. Handitika kwete handauziva hangu ndipo ndakadibvunza kuti mandipirei zvikandiwina naye chete saka havana kunditsanangurira kuti vandipirei. Alright, ndabva. Saka nyaya iyi iri pano yatagarira pano muri kupokana nayo muchiti kudii? Makazviita here kana kuti kwete? Kuzviita mambo handina kuzviita ndosaka ndakazvitendera kuna sekuru kuti kana mune pamwe pamuri kuona ipa ndisiri kuona imi ndimi ziso rangu nditarisirei musha macho. Zvamati hamuna kuzviita zvii? Zvekutsvaka mushonga wekabhodhoro padare ratagarira pano. Nyaya yatinayo pano hatisi panyaya yekabhodhoro. Handitika tiri panyaya yamuri kuziva imi yakasakisa imi kuti musimuke muende kunoona muprofita wekutanga mune hama dzenyu. Yakasakisa kuti imi mugosimuka mugoenda kuona vaprofita makadududza nozuro. Inyaya muri kuiziva here kana kuti kwete? Nyaya yekuiziva kuti handizivi.
Makasimukirei kuenda kuna uyo imi musingazive nyaya maitsvagei ikoko. Chana ndakutsvaga inini kuti niko inapa ndakapapinda sei kuti ndiona nemwana wandatofura kuti mwana arwara chizori kumba ndibva ndazoenda ikoko. Saka kuti ndizopinda apa pakamufamba sei saka ndaida kutitsvaga kutsanangurirwa kuti ndizokuti chii chakaitika. Chikuru chaicho icho chakakupai imi mabva kumuprofita wokutanga muri mese nehama dzenyu, chakakutsimutsai imimi moga kuti regai ndiende rinotsvaga. Maitsvagei? Chii chakanga chiri chikonzero chakatenderera apa chakakurovai mwoyo wenyu kuti musimuke regai ndinotsvaga? Chiri chii chakatanga? Ndoda kuziva chakatanga chii, kurwara kwomwana kana rufu kana kuti chii? Chii chakatanga? Mwana akatanga kurwara ndobva azopara mashuri. Saka inini makasimukira kurwara kwomwana chakatanga chii? Rufu nokurwara chakatanga chii? Munhu anotanga kurwara kuzofa. Chakatanga chii? Ngopindura mubvunzo. Munhu anotanga kurwara. Chakatanga kurwara. Chakazodzoka chii? Rufu. Makasimuka kuri kurwara kwomunhu kuona n'anga iyi here? Kana kuti makasimuka muchinoona n'anga iyi munhu afa? Kana kuti makazoona muprofita uyu munhu arwara? Kana makaona muprofita uyu munhu afa? Vaprofiti takazike takuenda munhu afa. Totenda. Chamukazosimuka manje kuenda kun'anga uko. Makatanga kuenda kun'anga munhu asati afa here kana kuti afa? Kune n'anga yenamba 2. Mega anga afa. Akanga afa. Ndio pana mubvunzo wangu. Maitsvagei munhu afa uyu asiri kurwara makaenda moga kun'anga yatiri kunzwa iyoyo? Maitsvagei? Ini ndaida kutsvaga chikonzero chaita kuti ndipinde pakati perufu, nekuti pakaparara chaipo chaipo takati toda kuti tifambe tese. Tafamba ndibva taenda kwajega. Muprofita akati izvo panasawiri akatanga kuti ana baba vemunhu ngagara pakati, vanakomana ngagara uko, vasikana ngagara uko. Ndakasa izvozvo svanzi ko sawiri ari kupi? Ini ndakapindura kati asawiri aripo zvinezvi ndisawira muzukuru wake akamucheka kusvikira aparara. Sawiri akamuvika chahapo svanzi ndingauye. Saka isusu patakauya saizvozvo ndo pakamuranisa kuti muprofita akamuhaka sei kubva aende pakati pedu isusu namukoma ibva achirika kudasi kupinda pakati achibva nakukrava. Pakazwa achindurwa papi kaviri. Ini handakusuka mwana wakatombodzvamuka handakudzamuka. Saka ipapo ndo panakane nechikazi kuti ko inini uyu ari kunditi iwe mudhara achindurwa papi pafudzi. Chikonzo chechi chii? Saka tazike isu tatawirana kuti taenda kwajega tesita pamwe tienda pamwe. Saka mukomana uyu abarwa nomweya uyu azvanzi aiwa hamuchafamba. Ipo mari mufambe kuti muone kuti Ivhanzi uyu afanei. Zvino ndaendeka ndakutaura ndini Ivhanzi ndakada sei ndakafa manguzi makadiki mandike nzuro ndini wachindamuka nhasi. Saka ndakuzvitaurira ndega handisangwa muchaenda. Zvichioda apa kwatakazoenda. Kainapa ndinoona kuti chii chikonzero chachaita kuti indipinde pakati apa kuti mwana uyu zvikuti dai pasina kuti ndakafonerwa pazuva rekupedzesera nguva zvaindichirika. Uzi vanhu vakanga vatomenda kumuprofiti vakadzoka mvura zidaidzwa mangwana. Zvinoka ekendi baba nawiri apa haisi kuda kuti tive tinotsvaga kana kuti witch hunting. Muprofita ari pano iye wacho akahaka mhepo yacho aripo here? Ndiripo. Ngaihake mhepo ndizvione. Iwewe ndoda kutanga ndambokubvunza, sumudza ruoko rwako rwerudyi utaura ndichataura pano ndiri kutaura chokwadi, nokuti tichazoenda kunokompeya kuona chokwadi chako iwewe urambe uri muchokwadi. Ukabva muchokwadi wanyepa, kunyepa ikoko tinomagnifya kuti uri munhu anotaura chokwadi here kana kuti uri munhu anonyepa.
chitaura wega. Ndatudza ngoro. Taura kuti zvandichataura pamberi pamambo. Ndizvo makope ndezvechokwadi. Pasina nhema. Tedzera zvandikutaura. Zvandichataura pamberi pamambo. Ndezvechokwadi. Mambo makope. Pasina nhema. Mwari mundibatsire. Makasimukira pamwe chete nehama dzenyu here? Ndakafunda kuna mukoma ndakati ndaenda ndigani kusvika kona ndadaidzwa nemuzukuru kunzi mwana wenyu ari kuno ari kurwara ndobva ndaenda ndigani. Kurwara ndakunzwa. Ndasvika parufu manje. Ndiri parufu. Okay. Mwana uyu ashaya aparara maviga. Okay. Andizika? Uko kurwara ndabva kareka. Ndiri parufu. Pakufa kwomunhu. Uyu mwana uyu afa maviga mafushira. Handitika? Chii chakazotevera namba 2 mapedza kufushira? Kamunoziva? Takabva tafamba. Makabva mafamba. Mafamba, chii chakatanga kubuda pakufamba kwenyu chamunoziva? Chakabuda pandiri ndopacho pandakasviko ndonzi nemuzukuru. Mudhara iwe. Asi havana kuda kuti ndokandura izvo zvikuru kuti takazitakumba. Ndozvo vakataura. Muprofita akati ini pakundata sei ndapedza asi hapana wanananga ini pakundapedza asi ndakukupai muteuro munetsa kumba takapiwa muteuro wonombo utitesa mukaka tozomwe yapamba takapiwa kana mumusomandi munozouya nejira reredhi nehuku yemubhamaropa takadawo zvakanaka ndobva tabva ichita kuti tigone kuenda kupi kumuprofita wechipiri mhepo yakabva yaramba tapelekwa muchaenda. Zvakaramba mhepo iyoyo yakaramba handitika yakati kwete usafambe eketi chimira ipapo eketi akabva amira ndizvoka hama dzenyu dzakamirawo here? Ipo taitotese taitotese chitomota dzakazomira handiti? Ipo takamira tese takatoenda kumba zvakanaka. Chii chakazotevera pashure pokumira kwenyu imimi chakazokupai kuti mugofamba mamega kuenda uko kotsvaga n'anga kana kuti muprofita? Chii chakanga chamira zoti makanzi hamuchafamba mirai ipapo? Chakazokupai simba iroro? Tamira ipapo mweya uyo wakazotaura takumba zvikanzi uyu mukomana uyo ane mari inda $300 ima $20 mumwe make yakatengesa bhodhoro reropa rangu ini panyama yangu kumuprofiti ima 2020 inini ndobva ndati inini zvandanaye mumwe make ndakati shokwani mandine mari inda 460 pamakandidadza paine zuva kuti uya kuno mwana arwara ndakaenda ndichipiwa mari kuti ndipe vanhu vandisina nawo 500 saka ndobva ndasenzesa $40 saka ndiri 460 kuti nditasi ndizopa vanhu asi hasa ndavapa zvikanzi aiwa baitotida mari iwe. Uyu mwana uyu okupoterwa uyu akanga ariko here pakuisa mari dzenyu muhomwe umu? Akanga aripo? Aiura ndichiitwa ndichipa ndikasenzesa $40 mari ndaitotora ndichidzudzira chi ko ndakadai imari yandinayo ini iyo handa kuiona. Hamuna kuiona? Ko iye murairidza kuti ndiro mari yakadai? Teta tikangodaiso nditotora chi mari ndikubvisa 20 ndikati bhadhara apa. Maibvisa 20? $20 vaverenga kuti pasara 480. Aiwa yaiti 300 but pamba indini ndaizo yaibvisa 480. Akazoziva sei kuti pano mari inoropa? Makanga maura mhuka mumunzira ipapo kutaura chokwadi mambo pakati tipe mari yeyi ndatoa chikwama chese ndobva ndavapa mari yebva zvotikachi 260 200 mumwe vasana 160 260 umamasa 200 saka iye ndobva yaverengwa paipai mari yeyi ndakamira pasaidi saka yana kukwana pasara $40 kati aina kwana mari yakawanda kai saka ndakava ina kwana ndodasa mumwe yebhachi mumwe
ndabusa yake rimwe chese inga 200. Okay. Anda kuyenga kuti 200 futi ndibva ndapa mwana wangu koma kushepard kati tora mai kunzi yakashota apa ingesa unzose abva ngotora $40. Alright, panzu. Muri kubvuma napo kuti mari yakanga ine ropa here. Kwete. Nekuti ndakazogara parutivi ndikati ni kana mari isina kukwana ngavadzoda yanakwana ndakwena kumba saka mari yakwana ndibva ndaenda kumba. Izvo zviri kureva kuti inini pamariyo hapana mari yenyu yakatorwa nditi. Hapana mari yenyu yakatorwa ipa. Yawo yakatorwa 300 kuti kutaura. Yakatorwa. 300. Yakatorwa ichinzi ndeyekuti kudii. Uyu munhu akatora mari achiti ndatora mari makai kuti yakadai. Yakadai. Ndizvo ndatapa kutanga kuti akatora mari achiti imari yeropa rangu rakatengeswa nomurume uyu. Achipiwa 300. Saka 300 ndienda kuda kuti nditore inini vana vangu vaone kutangira nemari iyo 300. Imari yeropa yabva kunani? Yabva kuprofit. Muprofit ani? Madzibaba Innocent. Akabisa mari iyo muhumwe mwake ndi Innocent here kana kuti ndiani? Awa ndini. Saka munhu aona kuti muri kubisa mari anoti mari yabva muhumwe mani? Awa ati mari yabva mumangu. Asi kwayabva ndikwaiti watengesa bhodho. Aitaurira kuti iyi mari ndaibatira mhaka yekuti akandiita sei? Akandiuraya. Nyaya iri pano ndeyekuuraya. Ndizvozvo. Antika? Ndizvozvo. Mhaka yekuti akandiuraya. Saka ndatora nokuti andakatenga bhodho lolo. Baba pamakatorerwa mari inosvika 300 mari iri yenyu. Why musina kutoti mari ndeyangu musina kuvapa? Mamanyara mamatoona kuti mari yaenda. Ya mawiri avakanga vaita ndakadanasa kuvapa. Vange vakandipondera ipapa. Saka ndakati ndavapa. Ndakabva ndaenda kuchombira. Ndituvikidze matano mamwe makatora matorerwa 300. Unoziva kuti wakatorerwa mari yako iwewe. Nezvinhu zvausiri kunyatsokutsika unofanira kutora matano. Yes. Ipo ndakada kuchombira. Zvairoro. Vakati kudii? Vakati omozo yamangwana. Mari vakauya here vechombira. Vakazoya mangwana. Vakasvika vachiti chii? Vakasvika kuti mari ngaadzoserwe. Yakazodzoka here? Haina. Iye wacho akanga ainaye akati chii? Akati mari handidzore. Imi makadi kuti ndeyangu mari. Aiwa ndizvo ndaita zvaiti mari handidzori. Ndidi kuti mari ndeyangu 300. Ndimaona kuti polisi yauya apa zvaramba. Mangu matano amukazotora ndapa. Kuti takazodzokera futi tana baba asabuka. Vakasvikonzi ivava ndingavachena vanoti vari mwana. Vapiwe mari vadzosere chifuti. Yakadzoka here mari? Vakasvikonyimwa futa. Haidzoke. Alright, zvakanaka. Ekedi. Uyu mwana ari kutaura nezvakanonzi Evans. Unomuziva? Iva ndemuziva. Pane pamaimboshandidzana mese here kuti azosvika iwe uzosara naye. Panga pakamira nhau ipi? naEvans takatana makore akawanda tisingaonani. Kuti pandakatomuona papa ndakatozomuona atoni mwana mukuru. Wana ndakatoziva ndakatomubvunza achirwara. Kuti usaone mhuri here? Zvikanzi ndine vana vaviri. Mukwana nemusikana. Mumwe ati kusekondari. Kati avana kuhandivaziva muchaona baba. Zvakanaka. Mubvunzo wangu. Uyu Evans akamborwara here mukamubetsera kusangano renyu? Ikakakazoti tikakaenda kusangano. Mubvunzo wati uyu Evans akamborwara here akauya kusangano renyu ramunotungamirira? Kwangu anotungamirira nana kuuya. Evans kuti auye muzotanga kufamba naye chii chakanga chaitika? Ndizvo kuti muzukuru vazukuru vanga vari ipapo ndovakaenda naye vaitsvaka kuti mwana vangamurapise sei. Ndobva mukutaura vakaona madzimai handivazive kuEpworth. Ndivo vakavatsara kuti urwere hune mwana uyu haudi kuchipatara. Uda kuti uende kwataka muna kuibvomwa vanhu vapona kwababa Innocent kuti shuba. Uyu Evans pane pamukamboenda here muri mese kuEpworth, kumasango ekuEpworth? Kuti takaenda umo. Mwiri vangani? Ndipo inini na muzukuru Thaddeus
na Ravness nanzvadzi yake mumwe Thaddeus wacho. Chichakaitika muri kufamba maenda kumasango iwayo? Ya tikati zuva racho ndakaenda inini vandidaidza ndozvati vakavutana naye, asi ndasvikapo ndakamona vakandizoburukai pastopova ndaenda ndasvika padombo pastopova dombo sekondari andakona tichipana dombo sekondari makombi akabva atena kupinda mumashopu ini ndobva ndafona ndiri ipapo ndaburuka ndandifodza Thaddeus ndikati ndarasika asi ndabuka pamashops ndichidzoka izvishomanana pakona pamatena nekombi tisangane ipapo ndibva ndatidzoka ndasara pakona paya. Makasangana nani? naThaddeus muzukuru yewe akuchema nemwe yawo tasara pakona paya ndibva tatezera kupi kupa kwacho nasika kuziva mubvunzo wandiri kubvunza ndiri kuti uyu Evans mufi pane makamboenda ere kumasango yekuna Naipwe? tikaenda kuchishuma muina Evans ari mupenyu achirwara makanga muri kuenda kunoitei? inini ndakanda kutodzoka rwepiri kupekedza vazukuru ndivakanga vanzi endai kumamunorora kumauzonzi mangwana saka pakandifuna ngati toenda tese saka vakazi ngavanimirira kuti dai ndakavatizo ndikuteera ngovange vakafana vaenda vega. Saka iwewo Ekedi une chekuita here nekufa kwaEvans? Ini kwete una chekuita nekufa kwaEvans. Saka Evans akauya pano musha wemaodzwa wese uri mukaroria vachitaura kuti toda kuti tifambe tiende konoona pakafira kwandakaurayirwa. Tarisa kuno achiti ndoda kuti ndiende ndiroratidza hama idzi kwandakaurayirwa. Hazvisirizvo here iwe baba wacho? Ichokwadi chamataura mara ndizvo zvamataura. Akauya Evans akapotera pamukomana wakapotera ndikanyora tsamba ndikati kuti muende uko, tsamba yandakukunyorerai ndeyekuti mufambe zvakanaka kunosvika ikoko kumberi ikoko mobetserwa nemapurisa, nokuti munhu kana aparara pane zvinoitika. Chekutanga, munhu kana apfira muno munyika mamambo ndinotarisira chinhu chinonzi mere. Mere inoreva kuti chi? Kuzivisa mambo kuti munhu aparara. Ndizoka? Ndizvozvo. Then pozoya chinonzi badza. Ndizoka? Sabhuku badza unoriziva? Ndoriziva kanotemeswa pano. Right. Zvakaparara mwana iyoyo, mambo makamuzivisa here kana kuti sabhuku kuti mwana apa? Baba nawiri apa haisi kuda kuti tive tunotsvaga kana kuti witch hunting. Muprofita ari pano, iye wacho akahaka mhepo yacho aripo here? Ndiripo. Ngaihake mhepo ndizvione. Iwewe ndoda kutanga ndambokubvunza, sumudza ruoko rwako rwerudyi utaure kuti ndichataura pano ndiri kutaura chokwadi, nokuti tichazoenda kunokompeya kuona chokwadi chako iwewe urambe uri muchokwadi. Ukabva muchokwadi wanyepa, kunyepa ikoko tinomagnifya kuti uri munhu anotaura chokwadi here kana kuti uri munhu anonyepa. Chitaura wega. Taura kuti zvandichataura pamberi pamambo makope ndezvechokwadi pasina nhema. Teedzera zvandikutaura. Zvandichataura pamberi pamambo ndezvechokwadi. Mambo makope pasina nhema. Mwari mundibatsire. Kana kumanikidzwa. Ndatenda.
Saka baba ve muri iyi ndevapi vemwana akafa ndimi baba wemwana akafa mwana wenyu mowa makauya naye musi uya achitaura kuti wandikaita kuti ndizonyora tsamba kuenda kuchombira kuti muwane kwenda kunoona kwamunokati kwakafira mwana wako achiti anoda kunoratidza kwakaurayirwa. Makazoenda here? Atakaenda. Mese makanga nana ekedhanga alipo? Ekedhanga asi. Makaenda nani? Pandakaenda nevamwe hama. Ndedzipi hama dzakaenda kunoona pakafira mwana? Sumudzai maoko. Saka munovasire vari mukati menyaya. Handidi dare rine mahafu. Ndoda kunzwa ipapo ndobva ndapedzera futi ipapo. Saka mukomana wekupoterwa ari kupi? Saka pachini ndanga ndakutofamba kai. Ndimi makutondimisa kai. Vangu vane muvhundo ngavafano mibvunzo avo pandakamirira vari kuuya vacho. Havana kukwana. Vane mibvunzo henyu. Pamusoro echangamirire dare. Kanzwa baba wedu vachiti kune zvinhu zvitatu zvakanzi zviripo. Imi zvitatu zvacho muri kuzviziva kuti zvii? Kwete. Baba womwana mugera hapo ndi baba naye? Anda amai. Oh, amai womwana. Uri kuinzwa nyaya tinayo nomwana wenyu amai? Uri kuinzwa changamiri. Mwana wenyu ndiri kumubvunza mumwe chete. Asi hapana pandiri kuona kuti tiri kuwirirana nemhinduro. Mwana akarwara, makafamba achirwara kusvikira azoparara, ndopazomuka kumutauro uyu muri mese nehama, handiti? Ndadzokera zvangu pana eka. Okay. Handiti ndipo? Ya, hongu ipapo ndipapo chaipo. Ini panyayo ndakapinda zuva rimwe chete. Alright, ndazvinzwa. Ipapo zuva rokutanga racho ramukazosimuka muchifamba, makasimukira pamwe chete nehama dzenyu here? Ndakafona kuna mukoma ndakada ndaina ndigani kusvika kona ndadaidzwa nemuzukuru kunzi mwana wenyu ari kuno ari kurwara ndobva ndaina ndigani. Kurwara ndakunzwa. Ndasvika parufu manje. Ndiri parufu. Okay. Mwana uyu ashaya aparara maviga. Okay. Handizika? Uko kurwara ndabva kareka. Ndiri parufu. Pakufa komunhu. Uyu mwana uyu afa maviga mafushira. Handitika? Chii chakazotevera namba 2 mapedza kufushira? Kamunoziva? Takabva tafamba. Makabva mafamba. Mafamba, chii chakatanga kubuda pakufamba kwenyu chamunoziva? Chakabuda pandiri ndopacho pandakasviko ndonzi nemuzukuru. Mudhara iwe. Asi havana kuda kuti ndokwandiura izvo zvikuru kuti takazitakumba. Ipo ndizvo vakataura. Muprofita akati ini pakuno ndata sei ndapedza asi hapana wana nanga. Ini pakuno ndapedza. Asi ndakukupai muteuro munetsa kupi kumba takapiwa muteuro wonombo utiitisa mukaka. Tozomwe yapamba takapiwa. Kana mumusomandi munozouya nejira reredhi nehuku yemubhamaropa. Takadawo zvakanaka. Ndobva tabva ichita kuti tigone kuenda kupi kumuprofita wechipiri mhepo yakabva yaramba tapera kwamuchaenda zvakaramba mhepo iyoyo yakaramba handitika yakati kwete usafambe eketi chimira ipapo eketi akabva amira ndizvoka hama dzenyu dzakamirawo here ipo taitotese matomese taitotese chitomota dzakazomira handiti
ipo takamira tese takatenda kumba zvakanaka chii chakazotevera pashure pokumira kwenyu imimi chakazokupai kuti mugofamba mamega kuenda uko kotsvaga n'anga kana kuti muprofita chii chakanga chamira zoti makanzi hamuchafamba mirai ipapo chakazokupai simba iroro ya tamira ipapo mweya uyo wakazotaura takumba zvikanzi uyu mukomana uyo ane mari inda $300 ima $20 mumwe make yakatengesa bhodhoro reropa rangu ini panyama yangu kumprofiti ima 2020 inini ndobva ndati inini tsvandanai mumwe make ndikati shokwani mandine mari inda 460 pamakandiyadza paine zuva kuti uya kuno kumwana arwara ndakaenda ndichipiwa mari kuti ndipe vanhu vandisina nawo 500 saka ndibva ndasenzesa $40 saka ndiri 460 kuti nditasi ndizopa vanhu asi asandavapa zvikanzi aiwa baitotida mari iwe uyu mwana uyu okupoterwa uyu akanga ariko here pakuisa mari dzenyu muhomwe umu akanga aripo aiura ndichiitwa ndichipa ndikasenzesa $40 mari ndaitotora ndichidzudzira chi ko ndakadai imari yandinayo ini iyo handa kuiona hamuna kuiona ko iye murairidza kuti ndiro mari yakadai tikangodaiso nditototora chi mari ndikubvisa 20 ndikuona tibhadhara apa maibvisa 20 $20 verenga kuti pasara 480 aiwa yaiti 300 but pamba ndini ndaizo yaibvisa 480 akazoziva sei kuti pano mari inoropa makanga maura mhuka mumunzira ipapo kutaura chokwadi mambo pakati tipe mari yeyi ndatoa chikwama chese ndibva ndavapa mari yebva zvotikachi $260 200 mumwe vasana 160 260 umamasa 200 saka iye ndobva yaverengwa paipai mari yeyi ndakamira pasaidi saka haina kukwana pasana $40 ndikati haina kukwana mari yakawanda kai saka ndakava haina kukwana ndibva ndasa mumwe yebhachi mumwe ndibva ndabusa yaka irimwe yachese yanga 200 handakuvenga kuti 200 futi ndibva ndapa mwana wangu koma kushepadi ndikati tora mai kunzi yakashota apa iyengesa undzosei abva ngotora $40 urikubvuma napo kuti mari yakanga ine ropa here kwete nokuti ndakazogara parutivi ndikati ini kana mari isina kukwana ngavadzura yana kwana ndakwena kumba zvikanzi mari yakwana ndobva ndaenda kumba izvo zviri kureva kuti inini pamariyo hapana mari yenyu yakatorwa nditi hapana mari yenyu yakatorwa yawo yakatorwa 300 kutaura yakatorwa 300 yakatorwa ichinzi ndeyekuti kudii uyu munhu akatora mari achiti ndatora mari makai kuti yakadai ndizvo ndaita pakutanga kuti akatora mari achiti imari yeropa rangu rakatengeswa nemurume uyu achipiwa 300 saka 300 yaenda kuda kuti nditore inini vana vangu vaone pokutangira nemari iyo 300 imari yeropa yabva kunani yabva kuprofiti muprofiti ani madzibaba Innocent akabisa mari iyo muhomwe mwake ndi Innocent here kana kuti ndiani awa ndini saka munhu aona kuti muri kubisa mari anoti mari yabva muhomwe mani avati mari yabva mumangu asi kwayabva ndikwaiti watengesa bhodho aitaurira kuti iyi mari ndaibatira mhaka yekuti akandiita sei akandiuraya nyaya iri pano ndeyekuuraya ndizvozvo mhaka yekuti akandiuraya saka ndatora nokuti andakatekera bhodho lovabvunza muchata baba pamakatorerwa mari inosvika 300 mari iri yenyu wai musina kutoti mari ndeyangu musina kuvaka mamhanyarira mamatoona kuti mari iyi yaenda mawiri avakanga vaita ndakadanasa kuvapa vange vakandipondera ipapa saka ndakati ndavapa ndakabva ndaenda kuchombira ndituvikidze matanho mamwe amakatora matorerwa 300 unoziva kuti wakatorerwa mari yako iwewe nezvinhu zvausiri kunyatsogutsikana unofanira kutora matanho ipapo ndakaenda kuchombira zuva iroro vakati kudii
vakati umuzi wemangwana mari vakauya here vechombira vakazoya mangwana vakasvika vachiti chii vakasvikoti mari ngaadzoserwe yakazodzoka here haina iye wacho akanga ainaye akati chii akati mari handidzore imi makadi kuti ndeyangu mari aiwa ndizvoitapo zvaiti mari handidzori ndidi kuti mari ndeyangu 300 ndimaona kuti polisi yauya apa zvaramba mangu matano amukazotora ndapa kuti takazodzokera futi tana baba asabuka vakasvikonzi ivava ndingavachina vanoti vari mwana vapiwe mari vadzosere chifuti yakadzoka here mari vakasvikonyimwa futa haidzoke oraiti zvakanaka ekedi uyu mwana ari kutaura nezvakanonzi Evans unomuziva iva ndimuziva pane pamaimboshandidzana mese here kuti azosvika iwe uzosara naye panga pakamira nhau ipi naEvans takatana makore akawanda tisingaonani zvekuti pandakatomuona ipapa ndakatozomuona atoni mwana mukuru wana ndisikatoziva ndikatomubvunza achirwara kuti usaone mhuri here zvikanzi ndine vana vaviri mukwana musikana mumwe ati kusekondari kati avana kuhandivaziva muchaona baba zvakanaka mubvunzo wangu uyu Evans akamborwara here mukamubetsera kusangano renyu ikakakazogoti tikakaenda kusangano mubvunzo wati uyu Evans akamborwara here akauya kusangano renyu ramunotungamirira kwangu anotungamirira inhana kuuya Evans kuti auye muzotanga kufamba naye chii chakanga chaitika ndizvokuti muzukuru vazukuru vanga vari ipapo ndovakaenda naye vaitsvaka kuti mwana vangamurapise sei ndobva mukutaura vakaona kumadzimai handivazive kuEpworth ndovakavatsira kuti urwere hune mwana uyu haudi kuchipatara uda kuti uende kwatakamuna kuibvamwa vanhu vapona kwababa Innocent kuti shuba uyu Evans pane pamukamboenda here muri mese kuEpworth kumasango ekuEpworth kuti tikaenda umo muri vangani handipo inini nemuzukuru Thaddeus naRavness nanzvadzi yake mumwe Thaddeus wacho chii chakaitika muri kufamba maenda kumasango iwayo tikati zuva racho randakaenda inini vandidaidza ndozvati vatakavavitana naye asi ndasvikapo ndakamuona vakandizoburuka pastopover ndaenda ndasvika padombo pastopover padombo sekondari andakona tichipana dombo sekondari makomba akabva atena kupinda mumashopu ini ndobva ndafona ndiri papo ndaburuka ndandifodza Thaddeus ndikati ndarasika asi ndabuka pamashops ndichidzoka zvishomanana pakona pamatena nekombi tisangana ipapo ndibva ndatidzoka ndasara pakona paya makasangana nani naThaddeus muzukuru yewe ari kuchema nemweya yawo tasara pakona paya ndibva tatezenda kupi kumba kwacho ndasika kuziva mubvunzo wandiri kubvunza ndiri kuti uyu Evans mufi pane makamboenda here kumasango yekunana Epworth tikaenda kucheshuma muina Evans ari mupenyu achirwara makanga muri kuenda kunoitei inini ndakanda kutodzoka rwepiri kupfekedza vazukuru vandu vakanga vanzi endai kumamunorora kumauzonzi emangwana saka pakandifona kati toenda tese saka vakazinga vanimirira kuti dai ndakavati izvo ndikuteera ngovange vakafana vaenda vega saka iwewo Ekedi une chekuita here nekufa kwaEvans ini kwete una chekuita nekufa kwaEvans saka Evans akauya pano musha wemaodzwa wese uri mukarori apa vachitaura kuti toda kuti tifambe tiende konoona pakafira kwandakaurayirwa tarisa kuno
achiti ndoda kuti ndiende muno ndiroratidza hama idzi kwandakaurayirwa. Hazvisirizvo here iwe baba wacho? Icho kwachamataura manga ndizvo zvamataura. Akauya Evans akapotera pamukomana wakapotera, ndikanyora tsamba ndikati kuti muende uko, tsamba yandakukunyorerai ndeyekuti mufambe zvakanaka kunosvika ikoko, kumberi ikoko mobetserwa nemapurisa, nokuti munhu kana aparara pane zvinoitika. Chekutanga, munhu kana apfira muno munyika mamambo, ndinotarisira chinhu chinonzi mhere. Mhere inoreva kuti chi? Kuzivisa mambo kuti munhu aparara. Ndizoka? Ndizvozvo. Then pozoya chinonzi badza. Ndizoka? Sabhuku badza unoriziva? Ndoriziva kanotemeswa pano. Right. Taenda kunobuda kuti zvechokwadi chivimbiso chitsividzo. Pandakafonerwa kuti Eked haasi kuwanikwa, ndakatsvaga Eked ndikamuchengeta, ndikati vakanhengo kwanga kwaendwa vauye vazokurukura nhau iyi tiripo mumusha mamaodzwa. Asi sekureva kwavanga vaita kuti ndichada kunosvika kwamambo tozobva naEkedi topinda mumusha mamaodzwa, ndozvakaita kuti ndibve kumba kwangu kwandinogara kuuya pano pamusha ndepangu zvakare, ndepamambo. Saka ndanga ndakamirira Kanhengo kuti asvike atange tinzwe dare iri mafambiro ariri kuita. Asi tiri pakati pekukurukura, pane imwe n'anga yakataurwa mukati medare iri. Saka kureva kuti n'anga dzacho ndo dzandanga ndakamirira kuti ndiyo ndidzionewo. Saka yokutanga Kanhengo ndamuona. Ko Kinoti nechinanga andizive kuti ndiwewe here una sekuru tipoti vongu varipo changamiri vauya pano vauya. Saka pano kwakatanga nhau pane maprofita vane chavakaitawo mukati medare iri. Saka ndati vese vauye ndirinzwe nhau iyi kuti iri kufamba sei. Saka sunungukai, ndanga ndichitarisira kuti dare iri richafamba nokuti pa 14 ndanga ndiri kudiwa kumvurwi kune rimwe dare randiri kumhanyira. Saka pakureva pandanga ndiri kubvunza Ekedi nekuziva kuti zvakafamba sei dare iri, ndakuti muchidimbu ndimi varidzi vedare mauya ndombonzwa kuti dare ichi chakaitika kumhuri yekwamaodzwa, vakafamba sei, vakapinza n'anga mukati sei, vakazopinza vapostori sei. Then ndozopa conclusion nokuti nozuro pandakatumira Ekedi kuti aende kwaKanhengo, ndakaenda kumapurisa ndikanotora tsamba, ndikanyoresa tsamba kuti mota ngaimhanya, hapana noimisa kuitsiura. Ieskoti yamambo iri kuenda kunotora Kanhengo ichiendesa uyo Ekedi, nokuti ndanga ndiri kudzivirira vanhu kurwisana. Asi paakadzoka ndakanzwanzwa akazodzoka netsvimbo. Saka ndichada tsananguro patsvimbo kuti tsvimbo yakanga yakudzivirira chii. Inini ndapa protection kuhurumende netsamba yekuti hapana anonomuswinya kana kunomurova. Iwe wakaswinywa here iwe? Kwete, handingaswi. Saka wanga wakachengetedzwa ka? Saka ndaizoda kuti unonditaurira iwewe kuti tsvimbo iyo
tsananguro dzendedzei pairi wazvinzwa chitanga kutaura baba vemunhu munditaurira zvakaitika kumwana wenyu kuti vese vari mukati menhau iyi vapinde tipinde mugwara rimwe chete kuti chawakaita mumwe nomumwe chibude tichinzwa. Baba wemwana ndashinga nditaure aenda usunga